vana vachingochema vachingochema chikomochie wakasiya vana vachingochema vachingochema chikomochie woyerere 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 vana vari kuchema mtsimutsuka kwazi waichangamire vana vari kuchema mtsimutsuka kwazi waivakurwe woinde mtsimutsuka woyerere mtsimutsuka wakasiya vana vachingochema vachingochema chikomochie wakasiya vana vachingochema vachingochema chikomochie vana vari kuchema mtsimutsuka nehandawe vana vari kuchema mtsimutsuka kaguviwe kaguviwe mtsimutsuka chaminuka we wakasiya vana vachingochema vachingochema chikomochie wakasiya vana vachingochema vachingochema chikomochie vachingochema chikomochie vana vari kuchema mtsimutsuka chikomochie vana vari kuchema mtsimutsuka chikomochie woyerere chema chikomochie woyerere chema chikomochie. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekukurumidza kuda sei kukurumidza kubhadhara rent right. Hanzi Zanu PF yauraya Nyika boys. Ameno kana uchitenderana nazvo isa comment mutop chat kana musuper chat utaure kuti Zanu PF yauraya Nyika boys. Ma1 hanzi mabasa ari kuwanika muZimbabwe zvamanje manje asara chete 1 chipfambi, 2 NeHumbavha, and then 3 nekuvhura chechi wotanga kubira vanhu mari. Ndo mabasa asara ipapo handitika zvamanje manje munyika. Panapa ndine nyaya ndinayo, nyaya inonzwisa tsitsi yakaitika kuMbare. Kunowa nemunhu akarumwa nemazino emunhu akabayiwa. Zviri kunzi hanzi vanga vatadza kuwirirana pakudhila kwavo. Mukomana hanzi angaenda patouchline here mataurirwo azviri kuitwa. But zvese izvi zviri kukonzereswa nekusamira kwakaita zvinhu zvakanaka munyika. Things are not well in the country at the moment. Tinogona hedu kunyeba tichibhaizana tichitaurirana nyaya dzekunyeba, but zvinhu zvakaoma zvamanje manje handitika. Saka ndoda kuti ndiplay a video. I won't be here for long. Ndoda kuti ndiplay a video toonesana video handitika tokurukura kuti zvingaitwa sei toonesanawo. Saka make sure you drop a comment top chat kana musuper chat toita sei toonesana kuti zviri kufamba sei handitika. Zvamanje manje kunze kuri kupisa. Ndotoshamisika kuona vanhu vari kuramba vachingoti pfe handisi kuziva kuti pfe yacho vanenge vachiita sei, vanenge vachienda kupi chaiko kwavari munyatsopfekera handitika. But zvinhu hazvina kumira zvakanaka, ndo bottom line.
zvinhu hazvina kumira zvakanaka, right. Ndisandapinda munyaya yangu iyi, ndiri kuti inini kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate nhamba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi panhamba idzodzo. Handitika tinoita sei, tinodzifambira nyaya dzacho. Handitika kana uchida kucontributa towards matopics atinenge tinawo panapa, uchida kuita part of the panel, ndibate futi panhamba idzodzo tokurukura, toita an arrangement, wouya wotaurawo mafungiro ako, whether unga uri support weZanu PF, unga uri support weCCC, support waMonzora, kana kuti ausupport any political party, but svika panzvimbo tiite sei tikurukura, handitika tionesane, because nyaya iripo ndeyekuti tivhurane. Hanzi simbi inorodza imwe inorodza imwe simba. Handitika right. Gwenzi ranetsa zvamanje manje, gwenzi riri kupisa, igwenzi rephytomed iro riri apo. Iro ndo gwenzi riri kutoti unofanira kugara unaro mumba mazuva ese, unofanira kugara unaro mumba mazuva ese. Ende gwenzi iri kairi rakasimba, ende rinoshanda zvakasiyana siyana, ende zvinongoenderana nezvauri kunzwa panguva iyoyo. Ukaita musoro unopiwawo gwenzi remusoro, ukaitawo mudumbu, ukada kucleana system, kana usiri kunyatsoperforma pakudya bota, zvese zvinoita sei zvinopedzwa negwenzi iroro. Handitika saka bata nhamba idzodzo dziri pamusoro apo. Idzo pane dzakanzi koni idzo, kana kuti dzakanzi fochi, kana kuti dzakanzi nyari kana uri kuZimbabwe. Ndo vanhu vacho vavo vekuti vanokwanisa kuita sei kukubatsira. Handitika ndiri kuona umwenyu muri kundisira mameseji inini, aiwa inini handisiri ndiri kutengesa gwenzi iri. Vanzvadzi dzangu idzo ndo dziri kuita sei, ndo dziri kutengesa dziri kutengesa gwenzi. Handitika so let me get ready, tipinde munyaya yedu, tiite sei tikurukure. Handitika mawana ndakambozvitaura before, ende ndichazvitaura futi kuti maadverts iyayaya ndo anotoita kuti ndirambe ndichidzoka panapa ndichikupai zvinhu nyaya dzakadaro. Handitika nekuti panoda kutengawo internet, wifi, panoda kutengawo tuma equipment kuupgrade kuti zvinhu zviite sei zviite mutakunanzva. Saka bata Michael panhamba idzo kana uchida kuvhura an FNB account, akuitire mudhiginyira wacho. Handitika zvinhu zvoita sei, zvinhu zvako zvofamba, zvinhu zvako zvoenda kumberi. Kana uchida an FNB account, chinongodiwa ipassport chete iri valued. Kana une passport yako, zvinhu zvako zvakaita sei zvakarongeka. Handitika wobata Michael, tindabva nekuna DJ Holly anokupa a discount ipapo, wonyasovhurwa account, woitawo mapepa, wogara nemari mubhengi, kwete kugara nemari mumba. Handitika right. Rega tipinde muvidhio redu ratoda kuti tinzwe panapa, tione vanga varipo nyaya idzi dzichiitika, tozokurukura mushure mekunge taona vidhio redu iri. Handitika pakashata mawana. So make sure you drop a comment, wotiudza kuti uri kuona uri kupi, uri kuzoona sei, uri kuzvionawo sei, zvakamira sei kusaidi kwauri ikoko. Handitika saka rega tinzwe kuti zviri kufamba sei pavidhio iri. Murume akanga akapondwa kuno kuMajubek, vatataura navo vanoti murume uyu airatidza kuti anga akarumwa padumbu pose, uye anga akabayiwa kumusana nekumeso. Mai vatataura navo vanoti ivo vakamuka mangwanani kuma4 vachipfuura panapa, havana munhu wavakaona. Mamata uyawo kuno kuMbare kuMajubek, kwatiri kunzwa kuti pane mutumbi wemunhurume akaonekwa akafa. Mungatitsanangurire here imimi zvamakaona? Ini zvandakaona ndakabva kuma4 dzekunze kwedzi, ndabva kuma4 dzekunze kwedzi vandapfuura ndibva ndatoenda kwanese pana pandopamba pedu, ndibva ndatopfuura vandasei kuna 23rd, ndasvika kuna 23rd, ndakudzoka kuna 23rd pana vanenditsana kuna 23rd kana ndatidzwa, ndakudzoka kuna 23rd ndipo pandakasvika apa pane munhu angakaita sei, munhu angakarara. Munhu yakarara kudaro ndakangovhunza, ndakati ko munhu pamba paakarara apa kwakanaka here. Ndadaro pepe ndipo pandakabva ndasei ndobva ndadongorera bva ndana munhu yasase asi kufema akutobuda ropa kusaidi kuleft, achibuda ropa kusaidi kuleft bva ndazoti uyu munhu akaita sei, munhu yakafa ko, asi ndambopfuura pano pasina munhu. Ndipo pandakabva panapa vandaenda sei dzanga dzakumanguva ipa dzakuma5 indabva pano kuma4, ndakabva panazvo takapfuura panazvo kuma4 tichienda kwandaichitoenda pakuzodzoka, ndipo pandakati sei, ndipo pandakati munhu yakafa ko, ndibva ndatodongorera sho vana munhu aita sei, munhu zvisho munhu akafa. Ndipo pandakabva ndabva pana vandaenda kupolisi, tasvika kupolisi vandasvika kuripota kuti pane pamberi pane munhu pane munhu akafa. Mapurisa ndipo akazouya, mapurisa auya ini ndandisipo, ndaenda kuMbare clinic,
pandakadzoka pandakasvika chipato nehomeside panapa ndobva ndabvunzwa zvandakabvunzwa nehomeside vandase vandatsanangura ndakaita iwaya. Pamutumbi wake maona munhu akuratidza kuti akafa, mune zvimwe here zvamakaona? Mataura kuti mimi makaona ropa paakabayiwa, pane zvimwe here zvamakaona? Pamutumbi wake ndaona munhu akafa ininika paakazobvurwa nepolisi anga akarumwa miri wese, meso mamakarumwa angataridza nemazino anga akarumwa. Apedza izvozvo side kuleft uko kuside kuleft ndo pakabaiwa zvokutoti pakabayiwa zvokuti pakatodzika nekuti munhu ainofunga pakatobaya akatobaya achitodhonza nebanga rachona zvichitobhabisa nekuti pakatoshama dai nechibhora chechi papato nebhora ropa kudai, asi pakaita sei pakashama pamutumbi wake ndopakazobva sei ndopangachivhurwa nechine mapurisa ndopakabvatirwa nepolisi bvaenja. Imimi maonero enyu mati imimi makapfura pasina munhu mukazodzoka makuona mutumbi iripo, munhu uyu kuti akaurayirwa ipapo here kana kuti akazoiswa kuri kuti aurayirwa ipapa? Tingati here vanhu vanogara nokuti tichikuona kuti mudzimba vaitadza kunge vakanzwawo here edha kuchema kana kuti pane vanhu vari kurwisana panze? Munhu uyu munhu aika hatingambotaura kuti munhu akaurayirwa kure, munhu ipapa ndopaakaurayirwa hana kurayirwa kure. Ende munhu marumirwo akaitaka ndeyekutaridza kuti marumirwo akaitwa ndeyekuti munhu akanga akecha, nekuti pana vanhu vanomira parodhi, munhu akanga akecha vanhu vakatadza kuwirirana pamari nekuti marumirwo akaitwa mazina ekuita sei ekuratidza kuti munhu anga akecha. Paakazoonekwa ari apa akuzonetsa nevanhu vakomana vachona pakanetsana nevanhu vakazomubaya vachona akatoonekwa akatomira akadaiwo akatozimbira chipo icho chirapo icho ndochanga akazimbira ndopaakazona acha sei ndopaakaterwa ipapo. Asi time ndakapfuura nekumafo pasina munhu ndakatopfuura pana vasikana vangu vakamira parodhi. Pandakazodzoka chiti munhu afa vasikana vaenda vasayada kuvaona nemwe musikana akataura zvona mahwana zvikunzi munhu yaita sei munhu afa musikana wachona hagari kunoko akabva ngobva pabereka chake bva aenda zvichitoreva kuti munhu yanga atobuda akecha bva vanetsana pakuzonetsana kwakaita pakuzobuda kundokaita sei ndomaurayirwa akaitwa munhu iyeye. Zvichireva kuti mudzimba munomu mune pamwe pane vanhu vanotoya vachita zvekukechesa, panotori marendodhi akatobvisa vanhu maroja pamba pavo vanotoita basa ekuita sei rekutoita mabooking house dzimba dzavo hazina maroja, anongori chi anongori mabooking house chete ekuti vanhu vanotobva uko vachiita sei vachitobva marwendo avo vachizokechwa kuno, vakechwa kuno koseka paramuswa bva vaenda. Tataurawo nababa vataura vachiti ivo vanhu vari kuunza mhosva kuno kumaJubek vanhu vasingagari kunoko, vazhinji vacho vanotobva kwavanogara kune mamwe malocations vachiuya kuzokonzera nyonga munomu nekuda kwokuti vakakurira munomu vanoziva kuti vanotsurwa. Inini I was born right. Muri kuzvionera mega, muri kuzvinzwira mega nyaya irutsanangurwa apa. Anzi vakatobvisa maroja aigara pamba ipapo mumaraini iayo vakaisa vasikana ava vakaisa kuti aiwa idzi ndo dzadzimba dzekuitira basa, ende vasikana vanenge vakamira parodhi, ende 4 dziri kutaurwa idzi haisi 4 manheru, it's 4 AM. Zvinoreva kuti vari kushanda usiku hwese, ndo situation iripo iyi zvamanje manje. Amenoti munoti chii nenyaya iyi yandikufamba nayo zvamanje manje kuti chikonzero vanhu vese vari kuchiziva, ende ndambochiisa apo pascreen apo, rega ndiona ndingadzorere ndambochiisa pascreen apo kuti anzi Zanu PF yauraya nyika boys. Zviri kuitika soka mawani chaiwo dai kuri kunzi nyika iri bo vanhu vari kuenda kumabasa, chipfambi chingadai chiri pasi, umbavha ungadai huri pasi, even mafake prophets aya angadai futi ari pasi, handiti kapangorione 1 2 but ndo basa ratopo, ndo zvinhu zvitoripo zvitoraramisa munhu kuti anotomukiro. Hanzi silent killer it's part of nature. Unotofanira kuti ukeche womba wasechwa ndokuti vaone mari yekuchitengera vana chingwa kana vamuka. Amenoti ndo upenyu here uyu, uchiri upenyu here kana zvinhu zvacho zvakuita sei zvakusvika pakadai so onai mumwe uyu azobayiwa manje uyu nebanga akarumwa ezvezvi afa, pamwe atosiya mhuri mukadzi nevana nedzimwe hama dzaitovimbawo naye kuti achanga achizotibatsira kana kuti ari kutibatsira. Ameno kuti munoionawo seichi nyaya iyi handiti rega tipfuurire pamberi tinzwe kuti zviri kufamba sei apo. Ini Mbare ende ndakakurira muno Mbare.
ende upenyu unombara ndouziva zvikuitika izvi kaizvi kutaurira chokwadi vanhu vadzi kaizvi zvinhu zvinorwadza because tinofanira tine vanhu vanofanira kuti protecta munomu ende vanhu vanofanira kuprotecta ipolisi but mukatarisa life yatiri kurarama munomu handidika tiri kurarama tiri tega why because vanhu vemutemo havasi kuti pamukana kuti wangu vachitipa utano kana kuti zvatingati ndingati kudiko protection zvinorwadza uyu munhu kuti afe handidika it's not just about yekuti haana kuita hwanya neupenyu hwake but akashaya protection. Protection iyi muri kuida kubva kunani uye nguvai tofanira kuiona kubva mumaresidence handidika through toenda kupolisi izvezvi ani munoka mukuparwa mhosva dzakawanda kuno polisi iri kuuya inotenderera handidika tine vanhu vakawanda munomu vari kuuya vachi right mina ndimbotaura nezvevanhu vakawanda tine polisi inouya ichiprotecta mabhesi ati munoziva isusu kuti mabhesi aya haaita handidika like yevasikana da kutaura vasikana watinawo munomuka vanoba imbavha ndiwane imbavha dzese dzinoponda vanhu mabhesi aya vanhu vari mumabhesi vana vemuno mumbare here kuti vane kwavanotobva aiwa wazoone mumbare vanobva kuna epwethu ko vanobva kuchitungwiza ko muno grandview vanombari umbare muno mawaite zvinhu zvakadaro izvi ndikuda kunyepera iyi vanobva kunze ndiwari kumabhesi umu kamuchida ndogona kuti handeiti ndokuraidza kuti uyu ndiwepwethu ndiwe chitungwiza uyu ndiwe chichi vanombari muno havana hunhu hwakadaro bose vanoziva kuti hatina tikaonekwa inini ndotomuziva kuti mone mumbari uyu akuita usina hunhu vanombari havana hunhu hwakadaro but vakubva kumabhesi kuna epwethu ndiwari kuti kanganisira vanhu ndiwari kupondesa vanhu ivava muruda kuti chii chamuda kuti chiitwe mimi right muri kunzwa pabuda nyaya yehuori kuti hanzi polisi iri kuchengetedza vanhu mumabhesi umu pane mabhesi atinoziva ekutoti iri bhesi iri ndere madrugs iri ndere mbanje iri ndere chii ende totoziva ende kumaraini kwedu atoriko kumaraini kwako unotomaziva kuti panhingi apo nyange polisi rikauya nyange rikaita sei afe akasungwa handitika so ndozviri kutaura wanzi aiwa polisi iri kuita sei iri kutiregerera nemapurisa muda kuti mabhesi aya avharwe here muda kuti vanhu vasauye ngavharwe polisi yeduka polisi ka inouya kuma 7 10 handidika yonopinda mumabhesi vanopiwa mari imimi munogara kumajubheki imimi chicha ya inini ndinogara kumajubheki kwakaurayirwa murumoyo pakaurayirwa ndotopaziva takura tiripo chidarika nepo chifamba nepo ndofunga kumapasi 12 ndakatodarika nepo ipapapo munhu akatanga kundiratidzawo vamwe vakomana vandaizivawo tichifamba so vanditi iwe munhu ari apapo yokurarereka ndikati azvisiyana nyonzvo vanhu vakadhakwa ndevemusoko ndazviri kumapasi 12 kumapasi 12 1 2 kavandazive time but 2 dzakatozo exactly 2 isususu munhu anga atofa vanonyepa ende vanhu ivavo vakatotaura vachidaro inini ndinenge ndakutovasuspecta kuti vakatoona zvakaitika zvese ende vamwe vacho kungoda kungotaura vamwe vanga vasipo asi inini munhu takamuona akafa zvekumatunhu ndinotori nevamwe vadai kugara vapo zvavo vaitokwanisa kutowitnesa zvitokudoko munhu angatiita se atofa inini time yandisati ndichibva kumba inini ndakaenda pamba peshamwari yangu ndotora mbaura yangu pandandakaisiya pandaidziya kumatwito kukozi yamesexeka saka ndaida kudziya moto ndopandakaona inini hanzi kuma2 ndakaenda kunotora mbaura yangu yanga ndasiya pandaidziya nekuti inini ndinoita basa iroro pakashata
Pakashata. Ndopa patiri kutaura kuti zvinhu zvasvika panguva yakaoma, zvinhu hazvisina kumira mushe, ratobasa rakuzikanwa kunzi aiwa uyu ndo basa rake raanoita, ende munhu haachanyare kutotaura kuti aiwa inini ndozvandoita sei, ndozvandinoita, ndozvinoraramisa mhuri. Mawana ndakasangana nemukomana yanonzi Jafeta achinditi ndikubva kujafaiti izvezvizvo achimhanya hona ropa rese akapfeka bhachi rebhuruu resutu. Ndikatomudai Jafeti zvevezi wanyanya, ndobva ndatomutini pembaura yangu mandatobuda kubva pamba pavo ndichisvika kuno kudopa tikaona munhu aita sei akafa. Ndotime dzakanyarara bhawa rinonzi simbrengiro rekukuru, ndotime rakanyarara kutsvadza kuti bhendi raita sei rapera rapwa pamwe ari kubva kunoinzi aita noinzi bhawa. Ndobva ndafamba ini ndichizosvika tichizoona munhu akafa isusuka mangwana acho izvezvi ndikatomuona Jafeti Nekuda. Ari ngotaura nyaya yemunhu iyeye kuti shuwa anga singanijairire zvekudaro inini. Apa ndiye munhu akafa wacho. Haana kana polisa ina kana kutombosvika. Ini ndanga ndichingonyarara ndichiti sezvo pabatwa anonzi Lampard nemumwe pari kutaurwa kunzi anonzi Tapiwa, mukomana wefrendi yangu asati abatwa. Ndatobva kusangana naye mai manje parenge pamutara anonzi Tapsi iye. Saka ndinanyoka chokaona chemunhu akafa ichochi atona izvezvi kutaura kwandikuita anditoona changa chimwatiwa chibluetooth speaker. So saka munhu aifungirwa haasori ndiye ari kutobata vanhu achitoita sei atoendesa mukati. Asi isusu chikumbiro chedu ndechekuti polisi ngaiite basa rayo, kwete nezvebasa kuti kana iri pabasa kuti paurayiwa munhu ngavainvestigate vachitsvaga nezvekupondwa kwemunhu, kwete nezvekuda kutsvaga nyaya dzekuti wazenge iwo wanhu wakarowa drug kana kuti urowa drug. No, ngavatsvage. Ende usiku huri kufambwa ngavasiyane nevasikana, ngavasiyane vabate vanhu vavo vanoita nezveusiku, vakomana vanofamba vehurweki. Isusu tinovaziva kana inini vakatonipa vakangonipa mvumo yachete ndakafika inifomu yachete ndivabate ini. Ungashauri kuti imimi sevasikana vanotengesa hanzi imimi hamuzive kunobumbane mukutobva pamuna muchikamasaini. Aiwa hatisi kukanganisa kana kudhebheni chekwe imimi munokwanisa kutoenda. Vangani vakaenda kuSouth Africa kunotsvaga basa vakushanda ikoko. Saka munhu akabva kwekweta akauya kuno kakahurira kunoinganzi imhosva kutsvaga mari pamwe ndokune maketi yake. Inini ndokona kunotengerwa kuchitungwiza uku. Inini kunokwanzotengwe ndototengwa kana kuna epweti mutani nichienda posi kunokuyamba. Vari kuti zvoni imimi vasikana veusiku kunenge kune vakomana vamindavo vanovakafa dzinenge aiwa kuna musikana weusiku anotsvaga mari anotora murume kugara naye kutandara naye kana kutaura naye nyaya iye achida kukechwa. Hakuna musikana asi vanenge vatova vasikana vebasa veipapo here. Meaning wetu kuti vatova vasikana vebasa nevakomana ivavo. Bhozi inini chaindiri pabasa inini ndakamira parodhi panapa inini handatemi kutandara nauyu. Kana nyangwe ine mari yake zvatauyirana tikaita tikapedza anongoita sei oenda ndotora mumwe. Saka ndikatandara naye ndinozowana sei mukana wokutaura nemunhu. Hazvimeke sense. Vari kunyepa vanhu vavo ngavataure nyaya dzemadrugs. Vanhu vanenge vachinoita zvekutera zvemadrugs vachiita sei vaitwa nevanhu vavo iri gemu ravo. Bhozi hakuna musikana usiku anotandara nevanhu vanoponda vanhu. Plus inini handiti musikana usiku haana time yekubvunza mene kuti iwewe unoita nezvei. Bhozi chaanenge achingodai mari yake munhu achiita sei achienda. Izvozvo ndezvekunyepa zvevasikana. Asi muromo wekuti vasikana vanoshandira panzvimbo pakaurayirwa munhu apo hapashaye 2 kana 1 akaona zvakaita sei zvakaitika. Ipapo ndo patoroti vakataura pavasikana vese vanoshandira pakafira munhu hapashaye 1 kana 2 akaona zvakaitika. Asi iri kuda hake kutaura nemwoyo wake ndagare ndezvamwari wake. Bhodzi witness hauite sei haumanikidzwe munhu. Asi vasikana veapo hapashaye 1 kana 2 akaona zvakaitika. Ndo nyaya yatingatotaure kwete pese kwavakubata-bata kuti vasikana vese ngavabve vasikana vese ngavaita sei. Hakusiriko kune nyaya. Pane nyaya ndipo ipo paipai pamhiri nepamhiri vasikana vanoshandira pane apavo ungandikuona zvekumhiri kuna dzivenyu kutotadza kuona zvaitika apa neapa. Havasi kungoda havo kutaura izvozvozvo zviri reasonable zvotonzwisisika. Kwete tanzi vasikana veusiku vanomira murodhi ndo vanozochengeta mbavha. Munhu abva kumba kwada kuchitungisa kuya kuchengeta mbavha yekumbare. Plus vanhu vacho vanoponda vamwe vacho vamwe vangasombe kunombare kuti vanotobva samweri. Right, muri kuzvinzwira mega, muri kuzvionera mega nyaya iri kupisa iyi. Hanzi munhu wacho akatorova munhu, akatoonekwa nevanhu, atori neropa, bhachi rine ropa, atori nebluetooth speaker yemunhu wacho iyeye ari kutofamba panze.
haana kana kumbosungwa. Ndopati kutaura nyaya yehuori paipai kuti zvinhu zvadhakwa kusvika palast number, kusvika pekupedzisira chaipo handitika. Hamene kuti munoionawo sei nyaya iyi ndo yanga ndangofamba nayo zvamanje manje kuti ndikuratidzei, kuti ndikuonesei zviripo zviri paground zviri kuitika zvamanje manje kuti zvinhu zvisina kumira mushe handitika mawana. So Sandaba Panapa, let me just show you something again. Phytomed gwenzi rikushanda zvamanje manje, ndo gwenzi rikuita zvinhu, ndo gwenzi rikurapa, ndo gwenzi rikubatsira ruzhinji handitika. Saka bata namba idzo dziri apo idzo dzehanzvadzi dzangu nhatu, pana Koni, pana Fochi, pana Nyari, wataura kuti tabva nekuna DJ Holly. DJ Holly wataura kuti imimi ndimi vanhu vacho, muri kuita chi? Muri kuita zvinhu handitika, vokutengeserai maproducts. Aiwa idzi hanzvadzi dzangu dzakatendeka, hanzvadzi dzangu dzakaita sei? Dzakavimbika handitika. Tengaiwo maproducts avo kuitira kuti varambe vachiadvertisa panapa, kuitira kuti ndirambe ndichiwanawo mari yeinternet. Zvinhu zvichiita sei? Ndirambe ndichikupaiwo news, ndichikutandadzaiwo futi panapa handitika. Saka batai manhamba yari apayo, Koni kana Fochi kana Nyari handitika. Moita sei? Mobatsirikana, mobatsirwa handitika. Ungava une musoro unobatsirikana, ungava une mudumbu unobatsirikana, zvirwere zvepabonde unobatsirikana, ungava une mafibros unobatsirikana, zvese zvaungangofungira. And those are 100% natural herbs. Aiwa, hana kunzani tumwe tudobi turimo mukati. Aiwa, it's a natural thing handitika. So ndo nyaya ngachikufamba nayo zvamanje manje yandangoti ndikuudzeiwo zviri kuita sei? Zviri kuitika handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth it's bye for now. Ngatisangane mu video rinoita sei? Rinotera. Wakasia vana vachingochema, vachingochema, chikomochie. Wakasia vana vachingochema, vachingochema, chikomochie. Ah, woyerere, woyerere. Ah, woyerere, woyerere. Vana vari kuchema mutsoka, kwazi waichangamire. Vana vari kuchema mutsoka, kwazi waivakurwe. Ah, woinde mutsoka. Ah, woyerere mutsoka. Wakasia vana vachingochema, vachingo